Tsitsi, mwana wevaRozvi. Ngano yakanyorwa neve Sarura Kids. Tsitsi akange akasuwa. Kuchikoro kwake kwaiva nevana vakawanda. Asi hapana akange akafanana naye. Izvi zvaimukonzera kuti asagutsikane mumwoyo make. Tsitsi aiona mifananidzo paTV. Hapana munhu waaiona akafanana naye. Izvi zvaimukonzera kuti azvibvunze kuti vanhu vakafanana naye vaive kupi. Rimwe zuva Tsitsi aitamba panze. Akasangana nemasvosve achitakura chikafu achienda nacho kumba. Izvi zvakamunakidza Tsitsi. Tsitsi aiona kunge masvosve ese akanga akafanana. Dai vanhu vese vakafanana semasvosve. Pamwe ndaizofarawo. Tsitsi aitaura achifunga zvake. Rimwe remasvosve rakamira rikamudaidza. Tsitsi! Nhai Tsitsi! Tsitsi, ende wakazonaka. Isu tinogara tichikuona tichifarira runako rwako rwakasiyana nevamwe. Tsitsi akashamisika akanyemwerera. Pamwe kusiyana kwake kwakange kwakanaka. Tsitsi akaramba achifamba. Akamira achitarisa nyuchi dzaibhururuka dzichidzokera kumukoko. Dzimwe dzichidzokera, dzimwe dzichienda. Kudzokera nekuenda, kudzokera nekuenda zuva rose dzisingamire. Dzaiti dzikawana hugugunanzvu mumaruva dzodzokera kumukoko kunosiya. Izvi zvakanakidza Tsitsi chekuti pano akasekerera akadzitarisa. Dai vanhu vakafanana nenyuchi nhai. Pamwe ndaizokwanisawo kufara ndakafananawo nevamwe. Imwe nyuchi yakamira ikamudeedzera. Tsitsi! Nhai Tsitsi! Tsitsi wakanaka zvinonwisa mvura. Runako rwako runovaima, isu tinotokuchivawo. Dai isu takasiyana nevamwe sewe, isu taifara. Dzimwe nyuchi dzakagutsirira dzichibvuma. Tsitsi akanyemwerera. Pamwe akanga akanakawo zvechokwadi. Tsitsi akafamba zvishoma akaona vana vevavakidzani vavo vachitamba bhora panze. Aive mapatya ainzi Robin naRobert. Tsitsi akanakidzwa nekuona kufara kwavaiita vachitamba. Tsitsi akachiva kuti dai aivawo batya. Pamwe aizowanawo munhu akafanana naye. Dai ndaivewo batya. Pamwe ndaizofarawo ndine munhu akafananawo neni. Mapatya akamunzwa achitaura izvi akamhanya parusosa akamudeedzera. Tsitsi! Tsitsi usadaro! Wakazonaka wani Tsitsi? Isu tinogara tichifunga kuti dai takasiyana nevanhu vese kunge Tsitsi, isu taizofarawo. Tsitsi akashamisika. Pamwe kusiyana kwake kwakange kusina kuipa zvamuchose. Manheru iwayo, mai vaTsitsi vakamuudza ngano dzekuZimbabwe. Vakamutaurira nezvevanhu vakange vakafanana naTsitsi. Vaifara vachigarisana nevamwe zvakanaka. Vaitaura chirudzi chaitaurwawo naTsitsi. Mai vakamuimbira rwumbo. Mwana wangu Tsitsi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, ndati usacheme. Runako rwako nderwedzinza, chiso chako ndecherudzi. Uri mwana waVaRozvi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, usacheme. Mwana wangu Tsitsi, ndati usacheme. Runako rwako nderwedzinza, chiso chako ndecherudzi. Uri mwana waVaRozvi, usacheme. Tsitsi akanyemwerera. Mwoyo wake wakagutsikana. Kusiyana kwake kwakange kusina kuipa. Ganda rake, chirudzi chake, chimiro chake, zvese zvaiyevedza. Zvese zvairatidza nyika kuti runako rwunosiyana. Mubhedha wemakore. Ngano yamunounzirwa neve Sarura Kids. Ndiri kuda kugadzira mubhedha wemakore. Ndiri kuda kurara pamusoro pegore rakakora. Ndiri kuda kunyemwererwa nenyenyedzi dzichivaima. Dzichifamba munzendo dzekudenga. Ndipeiwo gore rakatetepa ndirifuge. Ndiri kuda kuona shiri dzichisvetuka dzichibhururuka mumakore kana zuva radoka. Ndinofarira kumbundirwa nemakore ndakakotsira. Ndichiziva kuti ndinodiwa. Mumba medu. Ngano yamunounzirwa neve Sarura Kids. Ini ndinonzi Ruzivo. Huya usangane nemhuri yangu. Tinogara tese kuHwange. Uyu mukoma wangu anonzi Obadiah. Obadiah anofarira kutamba bhora. Uyu munin'ina wangu Sarah. Sarah anofarira kutamba nechidhori chake. Pamba pedu tinogara naamai nababa vedu. Tinofarira pamba pedu. Pamba pedu tinogara namaiguru vedu. Maiguru ndivo dangwe remumhuri maamai vedu. Babamukuru ndivo murume wamaiguru. Mwana wavo wekutanga ndibhudhi Shadreck. Zvanzi naamai, bhudhi Shadreck vakareba kunge muti wemuuyu. Sisi Rejoice ndivo vechipiri kumba kwamaiguru. Sisi Rejoice vanotidzidzisa mabasa epamba. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Pamba pedu tinogara nasekuru Tendai. Sekuru Tendai ihanzvadzi yaamai vedu. Sekuru Tendai vanoita basa rehuforomani. Vanhu vazhinji vanofanirwa kuteerera zvavanotaura. Mbuya Esther mukadzi wasekuru Tendai. Mbuya Esther vanofarira kusona hembe. Vanotengesa hembe dzavanosona. Vana vavo ndi Sekuru Thomas naMainini Muchaneta. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Pamba pedu tinogara na babamukuru Josphat. Babamukuru Josphat mukoma wababa vedu. Vanosevenza kudhorobha vachidzoka musi we Chishanu. Mudzimai wavo ndiMaiguru Mary. Maiguru Mary vanoita basa rekugadzirisa nzira dzemudunhu medu. Hapana vakadzi vazhinji vanoita basa iri. Maiguru Mary mukuru kubasa kwavo. Vana vavo ndibhudhi Takesure nasisi Rona. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Pamba pedu tinogara nababamukuru Makodzavhu natete Nyemudzai. Tete Yemudzai ihanzvadzi yababa. Babamukuru Makodzavhu murume wavo. Tete vanorayira vanasikana kuti vakure vane tsika. Vana vavo ndiNoma naNometa. Noma naNometa mapatya akafanana pachiso. Mapatya vana vakazvarwa nguva imwe chete. Tinofarira kugara tese pamba pedu. Mai vababa vanonzi Mbuya Shamiso. Baba vababa vanonzi Sekuru Sunday. Mbuya nasekuru vanofarira kurima nekudyara miriwo nemichero. Vanotidzidzisa nezvekurima. Mai vaamai vanonzi Gogo Shungu. Gogo Shungu vanotaura ngano dzinonakidza. Baba vaamai vanonzi Sekuru Never. Sekuru Never vakambogara mhiri kwemakungwa vachiri jaya. Ndiko kwavakasangana naGogo Shungu. Mhuri yangu yakakura. Tinogarisana zvakanaka. Ndinofarira mhuri yangu yese. Handitye garwe. Ngano yakanyorwa naAnodiwa achiine makore matatu. Baba. Ehe mwanangu. Munoziva here kuti garwe rinotyisa? Hongu mwanangu. Garwe rinotyisa. Asi ini handitye garwe. Hautye garwe? Sei usingatye garwe? Baba, kana garwe rikaedza kundiruma, ndinotanga kuriruma ndiri ini. Ah, wati wamboona mazino egarwe iwe? Nezimuromo riya. Ungariruma shuwa? Hongu baba. Heya nhai. Uyezve, uyezve, uyezve rikaedza kundidya ndinoridya ndiri ini. Heya nhai. Hongu baba. Kutorisa pakati pechingwa kuita sangweji. Ya, ndazviona mwanangu. Zvaunototyisa ndiwe. Chaizvo baba. Garwe iroro rikandidenha ndinotorikandira mumvura inopisa iri mupoto. Mupoto shuwa? Hongu baba. Kwete mupoto chete. Rikandidenha ndinoriita ice cream yegarwe. Yowe, ndatofara kuti handizi garwe. Ndabva ndatotya. Hamuzvizive baba, ndinototyisa inini. Haa ndabvuma mwanangu. Ice cream yegarwe shuwa. Ah, asi nhai mwanangu. Ko saka unoitei kana garwe rikakutandanisa murwizi? Zviri nyore izvo baba. Ndinosvetuka ndobva ndabuda mumvura. Makarwe haakwanise kumhanyisa kana abuda mumvura. Garwe rakapusa uyezve rine chinono. Ini ndakangwara kupfuura garwe. Mwana wangu, ngano yamakanyorerwa neve Sarura Kids. Mwana wangu. Nyenyedzi yemaziso angu. Muridzi wemwoyo wangu. Maziso ako akazara nerudo. Muromo wako unondinyemwerera uchindifadza. Maoko ako anondimbundira. Unondiratidza kuti unondida. Nzeve dzako dzinondinzwa chero ndiri kure newe. Une hunhu hunovaima. Ndipo panoperera ngano yedu yanhasi. Kana mafarira ngano iyi, munokwanisa kuiwana mubhuku redu rinonzi Donhodzo reZororo. Tine dzimwe ngano dzamunokwanisa kuwana paYouTube pachannel yedu inonzi Sarura Kids. Titevereiwo tikurukure tose paInstagram, paX, paPinterest, paFacebook nepaTikTok. Zita ndiro rimwe chete rinoitwa iro Sarura Kids. Muva nezuva rakanaka. Tozokuonai tichitamba tichifara tose neve Sarura Kids.